Mnangagwa naGeorge Charamba. Nhasi George Charamba zviri papi? Wadzingwa zvino manje. Aitaura, aitaurisa, kurebesa muromo, kuita kunge muromo kunge wedahwa, achitaura zvisina basa, kunge zvimanyana zvechiri zvakakura muromo. Aifunga kuti akachenjera. Nhasi manje wamama manje, wagarira dhodhi manje iye manje. Aifunga kuti akachenjera, aifunga kuti haabude, haadzingwe. Nhasi wadzingwa. Kuchenjeresa muromo uyo, ngaachitaurisa tinzwe manje, ngaachikudza muromo uye wanga achikudza uyu. Imbwa yemunhu George Charamba, uri tsvina, uri duzvi. Apa ndopauchanyatsoona kuti nyoka haipfeke pendi manje. Apa wakunyatsozviona manje kuti wasiwa pazuva manje nana Mnangagwa wavaitemba wai kuti ha, unotaura zvaunoda iwewe, kutaurira vana veZimbabwe zvavanoda, zvaunoda iwewe. Ndiwani iwe? Ndiwe Mwari iwe? Tsvina, duzvi remunhu George Charamba, uri ndove yemombe chaiyo chaiyo. Futi ndikati ndove yemombe, uri ndove yembwa chaiyo chaiyo isingabatsiri. Kana ikaiswa mugadheni haiburitse chinhu. Uri imbwa, George Charamba ya. Yeah. Kana maifunga kutoti zvinhu hazvichinje, zvichachinja chete, muchida musingadi. Kana maifunga kuti baba naamai kuraramba imwe chete haisi mhosva ka, maifunga kuti kushota kwedzimba, handiti ka? Hadzina kushota dzimba dziya dziya. Vanhu ivo vai baba namai, murume nemukadzi, saka vachirara imba imwe chete. Saka imi muri kufunga kuti pamwe kushota kwedzimba kuti vanhu vaive kurara vari muimba imwe chete. Hadzina kushota dzimba, murume nemukadzi. Saka George Charamba, usataure zvaunoda, usataure tsvina, usataure tsvina. George Charamba, wazinzwa? Uchafunga kuti wakachenjera, tichakutsvaga kusvika takuwana. Usafunga kuti wakangwara utofambira mudenga. Nhasi apa wadzingwa ka, ugara mumuti manje, kana kuti ugara uri mumba chaimo chaimo mausingawanikwe, because wakajaidziwa sereki naMnangagwa wakwe. Nhasi Mnangagwa wacho ndiye akudhamba. Murimbwa dzese dzevanhu, mbavha dzevanhu. Waifunga kuti kuba kwamaita manje haudzingwe. Uchadzingwa chete, uchadzingwa. Saka ndokudzingwa kwawaita manje, hapana wauri kuenda manje. Wamama George Charamba nevese wavaidaro, vaudze kuti vachadzingwa futi. Saka musafunga kuti makachenjera, muchadzingwa, muchamhanyiswa chete. Ndofunga ndodhi yangu yandoda kuti isvike kwavari imbwa idzodzidzi. Hapana kwavari kumboenda. Vari kuba mari dzavari kuba, vachiita zvavari kuita, vachinosangana kuchifamu chavo chekuKwekwe kwavoko. Ngavaende vanosangana ikoko, but nguva iri kukwana ende vari kubva. Ndopatichavaonesa nhamo chaizvo ipapo. Havasati vaona nhamo, vachaiona. Mbuna mbuna nyatwa chaiyo muchaiona. Muri imbwa, Charamba, Mnangagwa, muri imbwa mese nevanokuteverai vese, muri imbwa dzevanhu. Nhasi Charamba wamama, tsvina yemunhu, wanya Charamba.